Alright. Mukomana zviro tutitsananguriro chanzwa kuti iwo wavinga baba vako vari pavamwe vakasungwa naMadzibaba Ishmael. Baba uyu wanga uchiri kugara nawe here kana kuti wanga wakakusiyai? Baba vanga vakatisiya. Chingoti pane 2 years ago. Saka zvawakakusiyai vakakusiyai muchigara namai here kana kuti amai vakaenda navo? Vakatisiya vaigara kumusha namama. Ndichigara nasekuru vangu muHarare. Saka zvatikazoita sekuru vangu vakandionesa vakati asiyana nechechi. Ndakabva ndaenda kumusha novataurira kuti chechi handichaikwanisa. Vanga vari kumusha namama vachiri kukwirana vari pamwe chete. But vaigadzirira kuti vaende kuKenani kuPrazi. Ndakabva ndavadzora ndikwanisa kuenda kuPrazi. Then ndopo vakabva vataura kuti kana wadaro hausisiri mwana wangu. Hatichatotaure tese then unotogara kufa. Saka mukuuya kwavari kuita kukoti tikuona iwo uri kuuya muri kutaudzana here ukama wenyu wakanyatsomira sei? Hatisi kutotaudzana, hapana anotombomoresana. Pakatoipa. Saka iwe chakusunda kuti uuye kukoti chii musiri kutaudzana? Chandisunda kuti ndiuye ndanga ndada kunzwa kuti zvichanzi kudii, vachapiwa mutongo wakadii chizoonerawo. Plus ndikutraya kuti pamwe vanga vachinja pfungwa kuti mwana wangu vamwe varwadzawo nejeri kuti mwana wangu zvinhu zvokuitika zvasirizvo. Ndachifunga pamwe ndokukwanisa kana kutaura navo kana kuvaonesawo kuti mukuzvionawo sei, but vakuratidza kuti havakatoshinga anotasana neni hakusitotasana neni anotarisa kana ndakavarayirwa. Asi anganotombomoresana kana kutaura tese. Saka pawakasiyiwa vachienda kuKenani wakasara uri wega here kana kuti une dzimwe hanzvadzi dzako rovanin'ina wakasara navo kana kuti vakaenda navo? Ndakasara ndine hanzvadzi yangu imwe diki neanondisira tatiri 3. Mumwe akasiya pekutanga chechi ndefirst born mbamira ari kuSouth. Asi patakasiya tanga tiri 3. Ndakasara ndichigara nasekuru vangu kuGlenwood Epweto. Sisi vangu vakarorwa kuSouth Park ndoko vanogara. Vaigara nemunin'ina wavo paakasiya futi aigara kuSouth Park. Asi wewe nyaya dzese dziri kuitika dzekunzi vari kumbonyekedza kodzero dzevana unodzionawo sei? Hazvina kutombonaka. Kozi inini kuti nditozosiyawo vanga vataura kuti hanzi wada kupihwa musikana pane musikana akarotwa chichi. Saka ndakabva hazvina kuenderana neni. Ndakabva ndatoona kuti izvo chinamato haasitori mafanisi. Kunotopihwa vanhu vakadzi vari vana vadiki, kunorodzwa maundereji. Inangwa zvinonditi. Pawanga wakuda kupihwa mukadzi wanga une makore mangani ende mukadzi wacho anga ane makore mangani? Ndanga ndiri kuma 15 years. Mukadzi wacho anga ane tongoti takaenzana anga ane 15 years. Saka uri kuti kudini zviri kuitika nawo situation iri pana Manass? Uzvionawo sei? Chimiro chiri pachinotombonaka. Ndingoti hangu dai ana Madzibaba Ishmael vasungwa vapiwa mutongo unokodzerana naivo vaenda mujeri. Kana uchiona Madzibaba Ishmael vaenda mujeri zviri kureva izvo kusanganisira nababa vako. Wakatozvipira here kuti baba vako vanzi vaende havo? Handisi kusanganisira nababa vangu bhozi nyaya yakasungirwa baba vangu vakaviga sisi vangu pasina kutaurirana nehama kana kupa ripoti kupolisi kuti pane tashayikirwa kunoku. Munhu akangofa ndobva vangoviga. Takatozonzwawo nemakuhwa kuti mwana akafa. Ndipo patikaenda panyabhira papolisi tachida kuti vatitore tiende tese kumuPrazi munoona guva remwana. Then ndopa vakabva vangosungwa vachinzi munopa ripoti kumapurisa. I think ndo mhosva yavo nemukwasha wavo wakasungwa futi. So vamwe vanoti zvinoitwa kuchechi kunenge kuri kuda kwemweya mutsvene. Unoti kudii nazvo? Inangwa ndionori mweya mutsvene. Sei uchidaro? Zviri kuitika zvacho hazisi normal. Hakuna mweya mutsvene wakadaro. Hakuna mweya mutsvene unoviga vanhu usina kutaurira hama dzemunhu kuti kwafiwa kunoku. Havaendesa vana kuzvikoro, havaende kuzvipatara, vanorodza maundereji, havanoita zvakawandisa. Vakaramba hama dzavo, vamwe vakatoudzana mai vavo hamusi mai vangu. Saka isi chinamata toziva kuti tinonzi kuudzana baba naamai ndomwari wako kutanga. But kana munhu akuramba amai kuti hamusi mai vangu hamusi baba vangu, anenge akuedza kuti asi chinamata ndopatozoona kuti aiwa hakusi kunamata. Vamwe vanoti hanzi vanenge vabuda muchitendero ichi vanonzi vanozosanganawo nemadzudzu kurarama kwavo. Wakazvikwanisa sei zvakadai? Ndizvozvo
vanenge vasingatodi kuti ubude muchitendero icho. Ini kubuda kwakaita mama vangu vakatobuda vachitotiza. Dai vakataura kuti handichada zvemunomu vakazivisa kana vana Ishmael vacho vaigona kutotwa something. Because kunopondwa vanhu. Saka mama vangu vakatozotiza ndopa vakatozoya muHarare. Then vatiza kudaro tineimba muHarare. Saka ndopatikanga ndatogara tese kumba. Machiti kunopondwa ungajekesa kuti chichi nechinyatsoti vanoponda chichi nyatsoiti. Zvakafanana nenyaya yaprofesa akangonzi atemwa nemusoro. But papost paakazofukunurwa pakaenda postmortem maresults akabuda achinzi akapoisonwa. Saka tongoti kuponda munhu. Hanzvadzi yako rutaura ungazivawo here kana ungaone ruzivo kuti akashayika sei? Hanzvadzi yangu inini handina ruzivo nekuti nasipo, asi baba pavakabuda paHMetro vachitaura vakataura kuti akapoisonwa. And hanzi anga kutaura zvekubuda kubuda imomo.